Chikonzero ndochokuti tanetsana mumba tikugara nokugara tichipasana mapoto ubika pako wega ita izvi wega ndeta kunge ndisina kuroora saka aiwa amai zvakwana famba. Discover our exclusive offer at Lochi. Civil servants can now get 0% deposit on all solar installations. Experience sustainable energy without any upfront costs. Join us in powering your home with clean, affordable solar energy today. For more information, contact us on 0773859785 or visit our offices at office number G11 Eastgate Market, Harare, Zimbabwe. Ngatenda hangu pamusoro changana ndinozvikuza zvikuru takagara takarambana kare shuwa takabvira pari basimpaishere amemowena nyarara ikanene kauya kuno kuminda nawandidowera makaonana kumunda mugara pamundere ndogara pamunda pamusamba nyama makaona mese makaona muri pamwe chete inini ndini ndakaona munhu pamwe chete ukamaya kurufuka muchitaurisa vanhu vese vazvinzwa Gatenda zvikuru rako shamwari chikonzero ndochokuti tanetsana mumba tikugara nokugara tichipasana mapoto ubika pako wega ita izvi wega ndeta kunge ndisina kuroora saka aiwa amai zvakwana fambai atauleza manabiwa naini muri kumunda murefu ane mwana njani muri kumunda murefu muneza mukashanda misa zii kubvira kumunda takamunda mwawo bheta hapana anowana munda wake kutowana munda wani ndinofunga ndaane 14 years ava ndibvumire kurima kumunda ikoko wakatakura gove wakatakura goro wakatakura makejo wakatakura karavheti handisisira mwana ari ana 8 pawakabva pamba wakasiya Josephine Miriam wachienda kuchikoro mapuraimari mugara mundere baba ndiwanogara kuakandisiya pastendi avasiya vari pastendi ipopo pamusamba nyama pavhileji pamwe asi anomaziza zvamaita izvo makuziza zvinorevema akunotsemurana kutsemurana chii nyatsonzwa propati papropati yandidomusiya nayo kumba ndina chandakatakura pandobva kumba ikoko zvese ndakasiya kugovana naye zvangu inini hangu ayo zvatore zvake zvese propati yacho kumba mavasiya mombe mombe idzi ndedzangu ndakatenga nemari yangu uneka maitira zvakaita
takapiwa Alright, Baba. That's takapiwa yako ndazinzwa ikaisa mulungu wa property Yes. tinozongosangana kumapeni Tarimwe samune mama. ndangati kungoti ndandibvunza togona uri munhu mukuru kaya ukuona munhu ane dzinenge dzichena idzi dzenyu idzi ane wisdom saka pane imwe language isingamautaura kuti munhu mukuru ufanwa kuti isiyani neizvozvo saka mukaona vanhu vachida so isai yokugovana midziyo imwe samo rogovana midziyo tosangana ipa toita kutaura language yakanaka tese mudhara ndomurespect kasi ndoda kuti arespecte dare rangu ani manzwa mudhara ndazvidzwa hangu ndinda kupopotera makuseni kuti mudhara wangu ndidheerera ndinoziva iwo kuti uri munhu mukuru basi tawo semunhu mukuru naye munhu aipsonenge tipe imwe nyaya iyatipera gogo ndamugara zvakanaka unodziva mudare una 16 baba mudza 14 Explore our exclusive offers at PC Onzi Realtors Private Limited, your one-stop destination for all real estate services. We offer expert property sales and auctioneering, precise property valuations, and comprehensive property management services. If you are in the diaspora, we can manage your property or help you buy one. Explore our extensive list of properties and find your perfect match. Check out our competitive pricing offers today. For more information, visit our offices or call us at the numbers provided on screen.